Okay, saka kuti umboona kuti munomuziva kuti tinobirwa sei ende tinobirwa zvakapusa. Hey, ngona mukomano. Okay, lada kuti miramba makaisasa mukomano. Kuti muona kuti how are we losing our things in Zimbabwe? It's so easy, so but vacho vatenga vakarongeka vanhu vanotibira. And I just discovered akuna vanhu vakarongeka sembavha. Amanaka vanhu vanobava. Okay, like just keep looking, just keep looking. I want you to see how do you lose your stuff. Please, Masirapo. Tasira matobati sana sekonas. Muda mafoni. Muda mangani kona sina emego. Tukutsagire mafoni manyama ma 3. Pane item P38. Ni Tecno yatinawo ndito zokupa Samsung Galaxy F18 guys. Kazvayo abire mukoma kati mbodzana maiguru atanga kuya. Ichai sinoita kulezi tifambe tisevhe mukoma wada kuenda. Wagona chita se? Abana chizvi. Zikufambe? So hanya yatsuna wa. Ko masina hangu yo sini chigero china mari betanzi. Chigero 25 mari. 25 mari. 25 mari. Ko ma adapter. Ama 5 mari. Adapter 5 mari. Mtengo wakadona okay. Manje change kulezi change. Achipa mteso. Maiguru change. Kas maiguru ni laka aiwa. Iyo ka argani pepe kuchakurira kulezi. Thanks my guru, thanks aiwa. Cause my bed game is wangu swita mari bese. 15 mari wangu, 15 mari. 15 mari takapenda. Thanks my guru. Mojero kwa matambudza ndika. Aiwa thanks bless thanks. Saka wangu watenda sasa. Unaona masina yaka? Yes. Masina yanje ndanjoya soda kana ndo masina ndinodo ta baba rangu nishigiro. Saka wati zvese zviuda mari. Unongonipa 50 mari ndokutambira bullshit. Wana saka indora umboita majirandira umboita 2 apa saka kana tombotora kana chinhu akutonyebedzera yake anenge ada kutodisguisa shopkeeper kuti ange achizodzoka mukomana apa unenge usatomboziva kuti izvonizvo pane munhu akunditeera ava iye anenge achitoona kutoteera apa vari kungoita like she's minding her own business zvokutodaro but she's even aware kuti pane munhu akuvateera zoti kubirwa so avaringotsauka aringoita kunge it is not even alone gaya kunonzi kurongeka mbavha dzakarongeka dari vanhu vasvinu chaivo chaivo. This guy is not even alone. Akutera apa moms, she's not even thinking kuti pane munhu akutera, and the other guy is looking as if what's happening? This guy is akutobirwa mai avo. Kona this is a sign. They actually communicated. Muzona vanhu vanobava boys. They had now 2. Mukadzi akatokombwa uyu mukadzi uyu anobirwa chete. Okay, mbavha idzori 3 shit. Anyangwe ndionopona nekupi. What a joke. They're actually communicating kuti vanhu ava vane zvinhu zvakati takuvabira totiza apa iwo unenge uchitongo unisumburukana aware of what is happening. Shit, this is fucked up. Look at what the guy is doing. Hey, look at what the guy is doing. Mom's are taking hembe dzevana or something. Hey, okay, this guy was heading to Musika. Then he had to convince moms kuti vaende pamusika wake. Pana vane mastrategies ava. Mai vanobirwa chete. I pray kuti vasabirwa. Okay, what is happening? This guy ari pamusika ari kumashure uku ari kuda kutemera moms ava. Shit. The devil is a liar, sure. Vachinjirwa shit vachinjirwa plastic bag. I hope vanoisirwa kana madhokororo. Shit, my way. Apa vasomuzivi zviitika. Shit, zvatodhakwa vatobirwa. Shit, my way. Vachangozviona vanatoposta. Shit, vatoenda same plastic bag mino zvavaisirwa muchiplastic. Vakutofara vakomana vaivai. Mbavha stupid. Shit, vanhu vakutofara.
Damn. So this is how we lose the things in Zimbabwe. Oh shit. They recheck and check your things. Oh shit. I'm about to fire out command. Jesus Christ. For my phone.